Well then, well then, well then. General, ukaona matanga, siwa kutiza tanga, haiteze matanga, no, no. Ndiyo timpa ghetto, oh, ghetto feel. Mamuna aina maposho, meboka na doviso wanondispa kira. Ndiyo timpa ghetto, oh, ghetto, oh, oh, oh. Wachano, boom. Pano bata basa tarakana pa ma views. Noton wira mbura kunge uri pa ma views. Ndiwo wekulinga kana uchida sema deals. Bari kutopisa kudarika kana kill. Une stress pano guma vai peta. Ibasa rao kupeta zino kuneta. Pano kuseta iwe chimbo wa tresa. Timpa ghetto films till we reach to the area. Wame se timpa ghetto. Bastard! Mado era chega. Madeira chega. Are we team man Japan? Ora não. Okay, nka tongwe nina ari kuningira ari kutamba na maposo andika. Nka tongwa ruja na maposo. Ah, mani naswa no ndiona. Naswa no. Ganya tsotanga nya tsona kuti marikuita sei. All right. Eh, vari pamwe chete, vari pamwe chete. Pada fona, pada tura mapikichi, pada tura mapikichi. Oka. Oh! Kupa kudara wana wanchiwa tresa nisika wabate nenda zwa wabata man. Vau ya wakumana. Vau ya wakumana. Matanga na maposo. Mari you guys. Eti. Kika manga nao. Ani yu zikwene. Maposo. Kumbaga kuna chipa, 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 kumbaga kuna chipa
Ipi nyama yakasangana? Bado virashe, mapindwa neiko. Makutondinyadzisa panapa nevanhu vekubasa shuwa. Asunzi nyama yakasangana mudharaka. Habasi kutaurwa mandire zvamukutaura mimunzwa. Pautaurwa nyama mudhara yakarohwa mix and mingle mudhara. Iri kupi nyama yacho baba? Iri kupi nyama yacho kwakabagangwa. Oh. Zvakadaro ndo mapambira chete izvozvo. Chete chete murume. Nyama rudzi. Mangamcha makutoidawo. Ndaona hangu nyama yacho kayanga yavingwa nevanhu vakasiyana iyo ndokwadza iyo. Usatame ndudzi nemukadzi wangu. Kana kwana gangwe iwo idya gango kwako. Yatone nyama yacho yakutaura iwe. Mache nyama yacho yasengwa namabhosva amuri kushaudhawo. Saka tichaidya sei mani. Tinoidya sei. Ngondipawo gango kawangu. Eh? Dara. Ngondipawo gango ona ngwane mukadzi wangu kwangu atozvindira. Handimbokunyime gango mudhara rinyimwe munhu bandiri kuzva kuti dzikama hadzizi mandire idzi mudhara idzi ndadzikama kwacho nhasi kuziva kusha kunoko saka ndoenge inoa ndhara yakaife All right. Saka ndokuri kumerera mari yevamwe vanhu vesati yakunogwandika. Oka. Vakanya round ipo pana ganya tsotarisa. Zvauta mumbozi chiko rone. Ona inga. Mwana nda wadzoona waisanga yakombe. Iri kutanga nemisi solution. Kuta, okay! Ndakurumeta mkubani wakumbare kuna kuwa simbi, handika? Hami ndri kutukusumza masimbi, ya paku danyama panapu. Hey! Meat solution! Ukona kishi imani? Aka kanyama pandakati kaka. Kanyato pinde waka bata mese mese. Aka ndoka nyama kanufana uji wakana wabuda. Adika kabuda muonde chumrega. Tukabuda mchi muonde ningrini. Corona virus. Saka bauda kanyama kakuta sayi. Chokuda mkorona. Iwewe, namatanya mayakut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 
sangopopotapopota next time mongongo wakutotishaisa nyama totishaisa gango panapa nenawe kupopota chete basaaisisakakumaakutambaka iwe kutamba neyo naya mwana sori sa asina kuziva kuti iwo chitime chitya vamavoso amusati makwana here makutondikwanisa futi danakotisolution vanhu vano vanovoka nyama inonakaaumbare kumbi pakanangana nenhingirin apa nepamabhasi pamabhasi aparengi apa odrenkai nokotsambakamianaudaisowatosvika ndopanepostofis futi ndopairi oka ya ndapaona manje vanhu vese ngavabva vachidyiwo nyama kumana unobvakangochengeta marazi yelokudaunitaseko kwacho nyama yakachipa iri kutatuachipa nyama i vadyenyamaa ita uchidyiwo sati aa ita uchidya sati ndopedzira ndakupindura ndopedzira ndakupindura
andichadaimitachiwirira nezvandaitwa nemurumwenyu roaipasiaara tora nenzenza yako murepasiaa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 a
kwakaitakawo mamoyo ningirirei maposvo kandi ningirirei kandi tingasiya mazinyama ese iwayi maposvo sori wamusoro ako vanhu havaparadza nevasingawirirani pachivanhu chedu sikaeeaa tagutisa hedu sadza nenyama nyama yakasangana neimwe nyama kupi mbare kumbare panonzi pachi handichi Meat Solution Butchery padhuze papost office uri kuchi mbare ndokwata kwadzwa nenyama ungava uri mugweja kana muhindi kana muvhenda kana kuti vanotsomwa vanomata matsomanda veguka vavaya kwangoona kuti wakwadzwa chete dumbi rako rauda kuzara uya pa Meat Solution Butchery padhuze papost office kumbare nokwadzwa neosaulangu nyatsonzi shutu chidumbu chako nyasete bwa ipapa pata kunorwa madhama edu chipenga kwangosara chii wasarai masara mpeta all right Meat Solution Butchery ipapa